yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Sori zvenyu nekuzononoka kubatikira pachivhitivhiti but tondiwari kana ndichinge ndatoya kuti ndisete order yacho handipotse ndonanga nekuti isusu tisuka vakomana vacho veaction, vakomana vanodzifambira nyaya dzacho. Ende kana uchinge watondinzwa ndatoya even kana voice riri kutokudza kuti chero mapete anodonha kumadziro. Nyaya iri panapa iri kuitika muri yeZimbabwe pakaipa, pari kupisa, inyaya yaGeneral Sanyatwe. General Sanyatwe vari kunzi vakasanganiswa nemuchetura. General Sanyatwe vari kuita kunge chibharuma, kuita kunge chubu yafuridzwa yazarisa mweya. Situation iyi yaumira zvakanaka. Isusu Sanyatwe tomuziva ari munhu wekuti soldier, ari kuziva zvaari kuita. Soldier wekuti unonyatsona kuti he was fit. I mean kuti apa tingati at first I thought kuti maybe he is gaining weight and I've come to realize kuti vasangana nechirwere chakangofanana nechekuzvimba chakamboitwa nachiwenga chirwere chekuti munhu anopota achita sei achizvimba. Nyaya iyi iri kundisiririsa zvisingaiti ende nyaya iri kurwadza maZimbabweans vakasiyana-siyana zvakonzera kuti vanhu vatange kutaura kuti health iyi kai pane zvaitika chi. Vamwe vari kublame vari kuti it's polonial, pamwe iri kushanda, vamwe vari kuti aiwa ingozi dzevanhu vavakauraya 2018 achiti the gun was 45 degrees. Ndo imwewo iri kutaurwawo nenhigirikini. Umwe vari kuti aiwa munhu akasimba you complain, munhu akaonda you complain, asi chii nhai vamwe vari kuona kunge kusimba. Umwe vari kuti aiwa ngaabaye haana basa, ndiyo kuunza the Montland Commission kuti they were shooting at 45 degrees right angle during the 2018 citizen protest vabira ma-elections. Roi pasi baba, vanhu vari kutaura zvinhu zvakasiyana-siyana. Inonzi mame vaimboganza nemusangano wani vachitaura kuti havakamana musadaro. Kana munhu achinge adaiso ingatonoti munhu anenge apa dambudziko munongomira naye wani semaZimbabweans, zvekuti akazotaura kuti Zimbabwe ichatonga kusvika madhongi ane nyanga. Inyaya dzekuti dzinofanira kuita se kukanganwirana, ndo nyaya inenge iripo honestly speaking, because mashoko ari kubuda apa from maZimbabweans after maphotos ayabuda kutaura chokwadi chaiwo hazvisi kufadza. Kutaura chokwadi chaiwo zvinhu zvekuti vanhu vari disappointed, but vanhu vese vari kunongedzera pa 2018 vari kuti ipapo ndo pavari kunanga kana kuti pavari kutanga kurangarira kuona legacy yake kuti ndo chinhu chaakaitira maZimbabweans. Zvinova zvinhu zvinosiririsa kana kuti zvinoswisa, but panguva ineika ana Sanyatwe vanhu vekuti vakatopamburwawo muchinhu ichi, vakabuditswa, vanga vari vanhu vaya vekuti vanga vari part of the system iyi, vachitaura kuti zanu ichatonga kusvika madhonga nenyanga, then system vaitanga kuvapambura yakuvaisa kuma-ministries ekuti vanosara vari weak. And even people like anamutsvango vakatanga kutotaura kuti ndosaka tatatochiona chinhu ichi kudhara pakatobviswa naSanyatwe kunhingirikini uko vakaiswa kusports department rekuti hauna chaunotaura nezvacho, unenge wakumirira kunzwa hako nyaya dzana kama billiard, that's all you can do. Nenyaya dzekunzwa kuti Scotland iri kuita sei zvenyika izvo unenge yatokubuda nyaya yacho. I feel sorry for comrade Sanyatwe kutaura chokwadi inangu, handiri munhu wekuti ndinototeerera nekunzwisisa, but ndiri ipapo muri yeZimbabwe handisi kuda kunyanya kutaura zvakawanda because nyaya yamatoinzwa, situation matoinzwa, ndo zviri kuitika pana comrade Sanyatwe. Ndinoda kuti panapa timboisa nzeve pamwe chete tichinzwawo vakuru vari panapa zvavari kutaura kuti vari kuti kudii. I know kuti zvimwe muchawirirana nazvo, zvimwe mongonasawirirana nazvo. Zvekare kune vanoda kuadvertisera mabusinesses avo, garai mandibata, feel free to contact me on my numbers tokuadvertisera mabusiness enyu moitawo something chobatika kamuchaonawo maclients ini mogara manopoya mumaira nditi muchitoitawo muri kuita ikoko. Manheru akanaka vana veZimbabwe, zikuru vangu yaneyanda ndofunga maakuziva inzwi kana richitaura ndiDr. D. Muzukuru wangu yanehanda ndiri pano pasi pemuti, ndakabata mucheka wangu mutema nechimbuya nasikuru kakuvi. Chinzwai vazukuru vambuya nehanda,
remember ndakambokuudzai kuti Mnangagwa ari kuzorora kupu ega. Ndakakuudzai ndikati zvese zvana KB3 zvikupedza nguva, zvese zvemakotsisi hakuna kupedza nguva. Ndakataura zvikaviri katatu kusvika katanhatu kana kasikagumi. Ndikati Mnangagwa haisiyo imbwa iyaya inongoregedza bhonzo richienda. Hafi akambotipa nyika musilver plate yekeke. Munizviziva vazukuru vangu vanoenda. Zvino manje chokwadi chabuda pachena. Dei makaregedza musiye China iwo uya. Ndakutaura kune iwe Chiwenga. Dei wakandiregedza ndakaita nevakomana kusina rubbish yese. Chitasauone. Right. Anyway, no problem. Waedzawo pako kuti regari tora nekuda kweropa. Ndakati inini imi mipovu kana tsiyorira mugare mudzimba dzenyu. Champupuri kana chovha nekuMozambique. Chokwadi kana makuchiona gara mudzimba dzenyu. Ndini ndiri kutaura Dr. D. Handina mashoko akawanda. Ndiri kuziva kuti vana veZimbabwe vazukuru vaMbuya Nehanda vakagumbuka zvinhu zvisingamboiti. Asi ndopatoda kuti tichigadzirisa. Ndopatoda kuti tichiratidza kuti hatikundiwi nemunhu umwe chete. Hatipuhwi mutemo nemunhu umwe chete. Hatibikirwi mbodza takatarisa isu. Never. Zvino ini Dr. D nemasoja angu ndakataura kuti masoja ese ari mumakemba aya ndiambuya Nehanda. Sachionesa chi? Iye ndaita muparazvongo kunotora ballpoint kunyora kuti ndini Mnangagwa. Kusainira rubbish yakadaro ichazosungirira nevana vakewo futi. Ndo zvatinoda kupedza. Pane zvino hapasina tsitsi vazukuru vaMbuya Nehanda. Vari kutaura ngavataure. Ngavaite zvavo, isitoita zvedu. Munonzwisisa? Ngavaite zvavo, isitoita zvedu zvekusunungura Zimbabwe. Nyika yedu haisi musaka takatarisa isu. Toti takakwana. Mamiriyoni esa kushanirwa nevanhu tu ivava. Vanga va 10, vanga va 20. Chii muZimbabwe? Vadla vagutisa. Vakunesa ballpoint nepasipo. Iyo ballpoint yacho yanga isingafaniri kumbosvika nguva imo mani. Iyo zvenyika dzinokonesa tunoka. Wakatondivhiringidza iwe. Ona. But anyway, hanzi zipi katadza kuvhara inomendewa yovhara. Munisa mbuya vazukuru vaMbuya Nehanda. Ndini Dr. D. Saka nguva yadini yakwana. Ina handitambi nemiromo yavanhu ini. Mungataura mukakosora mukaita sei. Chandinoziva Mnangagwa hakupi Zimbabwe iri musilver plate sekeke. Never. Iye anozviziva. Why ndiri kudaro? Ndikatadza upo kunyika papa ndakuvara. Ende chokwadi ari parwendo rwokunyura. Asika mashoko anoda kukusirai vazukuru vaMbuya Nehanda ndeyekuti izvo musarohwa nehana. Zvehurukuro ini Dr. D ndakataura kudhara kuti handizvidi. Variko vatakasiya kumasangoko vasingazimwa kuzikamu kuti vari papi. Zvino makanaka mustadium afana novikirwa kumusha kwake. Asi remember ndakati ndinoda kuita wokubata. Ini Dr. D wokubata handidi kuti ashutiwe. Handimbofi ndakaposa mashoko andiri kutaura iwaya vazukuru vaMbuya Nehanda. Asi ndati hapasina muchitangira ipapo isu masoja aMbuya Nehanda. Ndakakuudzai ndikati nemahelikopta achasimuka kubva kuAir Force
Soni iri kugweru. Mabharaka anditaura. Hakuna povo inofa. Vanoti lero kutaurirana kunyepera vana mbuya nehanda kukwanzi pinda mustriti. Handidi, munovurawa. Regai vanopika tapfupi tipikate pfupi futi dzacho zvipere, imi garai mudzimba dzenyu. Musanyepera kwanzi pinda mustriti, munokuvara, munofa kufira mahara. Regai vefuti tiurayane tega nepfuti dzedu. Bati handidi kuti ashutiwe, ndoda kuita kubata. Handina mashoko akawanda vana mbuya nehanda, vazukuru mbuya nehanda. Ndiri pano ndakabata mucheka wangu mutema.